TV atibatike zvechopu chopu yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa yandiri kuona unge paita new wave, new system, new style yekupedza vanhu veZanupf nayo inogona kushanda but mashura chaiyo but I'm not here kuti ndichitaura kuti zvoni because uyu azodai so saka kuita sei but ndiri kungotaura hangu kuti kune vamwe vanhu vanoda kuzozama zvinhu zvakadai so because normally handifarire vanhu vanoita kaunhu kemaendero aita mufesu. Nyaya yandiri kutambira panapa ndisinganyanya kupedza nguva parikunzi Zanupf Ward 13 Councillor Elliot Chapinda 44 and Agri-Tax officer took his own life on Sunday, November 2 evening, allegedly after his wife formally ended their marriage by presenting him with a divorce token. Chapinda is allegedly to have used rope tied to a pole outside the well and slipped inside, where he was found by a neighbor who wanted to fetch water the following morning. National Police spokesperson Commissioner Ponyat confirmed the incident and said investigations were underway to establish circumstances surrounding the councillor's death. He reviewed the preliminary information indicated the suicide was linked to marital problems. I can confirm we have a case where a man aged 44 allegedly committed suicide over marital problems that we are investigating, and we are yet to establish the full circumstances, said Commissioner Nyati. Saka nyaya yamamirira yakaita parikunzi baba vakangozvisungirira vakazvikanda mugodhi, neighbor ndokuzouya yacho unoti vapinda mukati mugodhi vatozviuraya, hapasina upenyu, hapasina munhu apa. Saka that incident iyoyo chakakonzeresa chii? Parikunzi mapepa edivorce, munhu weZanupf anga arambwa nemukadzi, ndobva waona kuti the best way panapa ndapuwa mapepa edivorce kudai so kuzvipfudza kureva kuti noise imwe yese vari kuita I thought kuti they are not human beings like vamwe vese, because iwe unoona kuti vanhu vanoita chigudo chimhuka style cheche chekuti unozvitarisa so kuti imi naimi vanhu havane mweya wekufema here kufemwa nevanhu, vanhu ava vane mwoyo here zvekuti vanokwanisa kuita zvinhu zvakadai so kune umwe munhu. But izvezvi umwe aenda, isusu edu hatife takambotaura mashoko akanaka kune munhu anozvisungirira. Munhu wese anozvisungirira tinototukirira, makambona kana mavigiro anoita munhu anenge azvisungirira ya. But I feel sorry for vana vake, that is kana anga nevana, cause kuti munenge maita baba vanosiya legacy yakadhakwa kudaro. Munhu mwana anongokura chiti baba wangu wakazviuraya because vanga varambwa naamai. Asi takambozoona ungachemera kurambwa nemukadzi. Isusu chatotoziva tototi vakadzi ndo vanotochemera kurambwa nevarume, kwete kuti murume urachemera kurambwa nemukadzi unongosina dhiri. And I wonder kuti Zanupf yakambomuita sei kansila munhu akadaro, yakambomutorerei kuti imise panhigirikeni padhuze nayo munhu achiita zvinhu zvakadhakwa zvekuchemera kurambwa nemukadzi, ko kuzoti akadyiwa election racho. In fact iyakwa muri yeZimbabwe ndautotaurisawo zvangu, but nyaya ndada kungokuzivisa ndiyo. But without wasting much of your time, get vatangoshandisa chimonya chedu chemubrain. Kana uchingori muSouth Africa udo registerwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen, ndo yega inokwanisa kuitira zvinhu izvozvo as long as uri muSouth Africa munomu. No work permit, no problem. Education Research is the solution. So please contact them on the numbers that are showing on the screen. One call uri kwauri ikoko zvinhu zvobva zvatoita, zvinhu zvotobhadhara, hausina stress, hapasina chinhu chinokunetsa. Usasaswera uchibhadhariswa mari dzema-extras kuti iwewe unzi uri kuda kuregister company, because iwo mari yako uri kutambira ine ushoma hwainawewo wonzi uri kubhadhara umwe munhu monthly kuti mari yako uri kushanda ipindire muaccount make. No, zvinhu zvekudhara izvozvo. Chingoregister company obva wavhura FNB business account, unovhurirwa ipapo zvese ka1 inouya iri package. Saka garai mabata Mukoma Owen vakubatsirei pane zvinhu izvozvo zviri easy. Number ndatosiya pascreen idzo. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulien.